muzukuru wangu we. Aiwa idare. Shumba vati idare. Aiwa. Kusvika pabikwa. Ini ndiri mwana wemukoma wevasikana. Mwana wemukoma. Ndiri mukoma wavo. Baba vangu ndo vakuru kuna baba vevana ava. Baba wenyu ndo vakuru. Saka kune ava vese ava neabuda panze muri chii chavo? Ava vanin'ina vangu vari two, ushu neushu. Uyu mwana weuyu neabuda panze mwana weuyu. Abuda panze ndiye mukuru first born. Kuchizoteera ushu. Kuchizoteera akashaya wacho. Kuchizoteera mumwe ari panze ari kumba uko. Mamusiri. Musiri. Mari dzekufambisa changa. Ah, ndinotenda nekusikwa zuva ranhasi. Tinotenda Mitupo yenyu chose zvanani. nekupinda mukati medare rasekuru Shumba. Mitupo yenyu zvanani. Eh, eh, nhasi ndiri kuyamwa. Dai matondifanira kundigadzirira tuhari tuya twekuti mukaka ufane kudii. Apa apa kuti muyamwe ne apa. Vada kuti muyamwe nematare anga aripo. Ya, apa ka. Apa ndakufanira kuyamwa. Asi ndinge ndisati ndapedza ka. Ndafanira kuti ndiyamwe. Ko mwana uyu? Ndi shiri. Ungwe. Neabuda panze. Iungwe. Ah, ndinotenda kusikwa nemi. Asi tinotenda kutsikwa nemi ana Chihera. Haa, ipapa ndada kuti ndikasire tuhari twangu yange yakutoperawo zvai. Kuti ndione kuti vana mai sezvo vatsika mumusha kudai. Ah, vanga vatozviona kuti mwana anenge ane nyota nguva yareba. Nguva yareba nenyaya dzadzirimo nguva yareba. Vakutoda kuti ana mai vanyaradze mwana aone kuvata. Chokwadi. Ndako. Ndombovata zuva rese ndichizorora ndikasavhumuka. Chokwadi. Inovhumuka kuti ndisiye mhani kuitira matare emhosva here. Makambofambawo here mumatare? Arikuda matare ndiyani apa? Imhuri zvayo asi ndine pandinotangira. Ndoda kutangira imi mauya kuzoteverera riti. Ndizvoka? Mauya kuzonzwa. Asi mukunzwa imomo ndimo kupona. Mukupona. Kana vachitaura nemi zvamunoziva hongu zvamusingazivi chii? Kwete. Kuitira kuti zvirurame. Kuitira kuti zvifambe zvakanaka. Makambofambawo here mukati menzvimbo dzakadai so? Hanzi makambofambawo here mukati menzvimbo dzakadai so kana kumapostori? Ah, mwana ane musikanzwa wayo vakutovhunduka uchinitaza. Hongu. Kana kuti Saka kwete. ndataura musikanzwa yacho. Zvinonzi hongu kana kuti kwete. Hongu. Zvino mukufamba kwenyu muchinamato chenyu ichi, makambotaurirwa here kuti musha wamakatsika inoti ndoda kugaramo ndonzi mai ningi une zvemo? Kwete kana kuti hongu. Kwete. Eya, une zvei? Zvemo. Zvemo zvichazobata nemhuri dzamakabereka. Hanzi musha wamakaroorwa une zvemo zvichazobata nemhuri dzamakabereka. Mapanzwa here muchembere? Eh, tapanzwa. Sekuru kana vachitaura nemi, Kutaura dzemangwana. changamukai mudaire kuti hongu zvakwete zvamunoziva hongu zvamusingazivi. Rega zvakadaro mwanangu, uri kutotaura nemurwere. Right, sekuru. Dzimwe nguva anoda kupiwa nguva. Alright, sekuru. Asi zvadaro mukati memusha wavo chaiwo chaiwo wavanoti ndowediwo kwamai, sorry, ingozi inogona kundibata asi ndozoiona yamuka. Kana isati yamuka ngozi yacho handinei nayo. Ndinoda kutoudza vairasha kuti muri varume. Kana vazondiripisa mombe ndinozoripa kana ndatotanga ndaona kuti ngozi yacho yakwandiri. Kana isati yauya charamba ndichivaudza kuti muri varume. Munozviziva here kuti makashandirwa kare kare nevasingadi chakanaka mukati memaoko enyu? Veukama hwenyu vane kushereketa kwavanoita vana soro jena vasingadi futi kufamba nemhuri. Vane kubata-bata kwavakaita mumhuri mese. Hakuna mwana wamunoti uno. Vamwe marombe, vamwe vanoita sedzinotaika, vamwe havagari mudzimba, vamwe vatenda semi. Hamuna kukura makadai zvemuntu zvandiri kuona muri kuita apa. Zvakazongouya. Kumapostori mamboti munoenda kumapostori makaudzwa here kuti mukaita zvekukosera kudai muchafushirwa muvhu? Vaakutsanangurirai nekuti ndiri kuringidza mapfuma akamira kudai kuti nguva yavo yakwana yekuzadza matenda avo aasirira. Kumusha kwenyu kukatanga kufiwa kunoita dundo kudai, mumwe ari kufa apa, mumwe achifa apa, mumwe achifa apa, nguva yakateedzana zvobva zvati zii, zvozotanga pamberi. Nanhasi pfuma rakaringidzana nema handizivi kuti makambozvunzwa here kuti mapfuma akatarisana nemba yenyu. Nguva yakwana yana sorojena yekuti a chichana ndobva muri pachichana. Panhau dzenyu hadzina kupindira vanhu vevarume vana baba chete pane nevakadzi nevakadzi. Pausahwira hwavo. Chiye usahwira hwacho hunonyadzisa. Ndawani haungati wakandira mazanda apa worarira kana vana vachinge wapedza kutsotsonywa wotora vana vaya wotanga kucheka uchidya. Ndinozvitaura. Manzinzwa? Aiwa ndizvo chaizvozvo. Kuti hamusati mamborinzwa? Idzva here kuti muri pajana asi kana? Njuka vada kukujaya wana mhofu. Nevaroora mumusha vasinganyari. Oh. Vasinganyari varoora kuda kutsenga vana. Vanochengetwa nani zvimbuya zvimbuya zvezvo. Zvinochengetwa nani? Kuye vakatadza kuvhurirai makwara vakaramba vachikusungai kudai so vanowa kuchengetiwa nani? Iwe ukadzama nhasi mhuri dzinochengetiwa nani? Zvinochiona zvavari kukuitira vari kubva vakusanganisira nekumhiri kuti dzitadze kubata chakanaka mumaoko dzitadze kana kuziva kuti uve mai. Hai, seuyu ari papa uyu munomudiyei? Anoziva kuti ndina mai chaizvo zviyo. Mukanwa make munomunzwa? Hanzi mukanwa make munomuteerera here mashoko aanotaura? Anoziva kuti ndina amai. Munosvipa mavave. Hamuna chiremera, haatsuriki, haatauriki naye. Zvaafunga musoro make ndozvaanoita. Yemuchinda nekuku iye achienda nekuku. Chokwadi. Mai vacho magumirwa. Dai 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 hatidi kunyeberwa. Muda kunyara chii chamuda kunyara mwana? Mapinda mumba memukwasha? Ah, saka muda kunyara. Mukwasha wacho kana uraiti handiri mukwasha wenyu ina handina hunhu. Ndozvogara pamusoro pambwe. Chivaudza. Eh, kuti zvinakidze. Chiti wazozinzwa here zvaitika kwanini? Eh. Ndiri panambwe ipapo. Handimbonyari kuenda panzara. Kana risadza nyidedza ndipe rimwe. Nenzara. Kumusana mama pari. Eh. Ndizvo zvakaita rudzi rwemukwasha anenge una hana kuti kweseri. Dzimwe dzacho dzakatorasika kare kare. Murimo mukati medzinza renyu vakomana mapera. Mubate chero chipi nechipi mukati mekurarama hakuna kwachinoenda chinoperera chibadzi. Mava pedyo kunogamuchira chakanaka badzi munopiringishwa pakati apa. Mushande mubate pfuma mukati memaoko inoparara. Muvimbiswe zvinhu zvakanaka neveukama hapana chinobuda. Inyambo chete dzekutaura chete kuti ndakazonge ndafunga kudai kana kuti ndakazongounganidza pfuma yangu ndichida kudai asi hamuna kuchiita. Muri kuramba muchitenderera panzvimbo imwe chete. Nzira yamuri kutenderera nayo hamusviki mukaita zvekukotsira. Ukaita muti wekutemera padenga pasi pakaita kunyora apa. Hai, dzinobuda mhakasekwa dzakati wandei dzichazoshungurudza nevapenyu. Apa muri kubvunda chii? Hanzi nasekuru muri kudedera chii? Handisi kudedera, ndagara ndine kakakudedera kandinako, handizivi kuti chii chinoitika. Hanzi ndagara ndine. Ndosaka ndakuudzai kuti muri murwere. Ndiwo urwere hwacho. Ndiwo urwere ihwo. Mungaramba muine kakudedera kudai machembere? Zvino mukanzi mangwana madarikwa neupenyu, vanhu vanotaura kuti mairwara nei? Nzaidirira. Imwe chipfuwa hachirwadzi here ichi? Hamunzi uzarirwa? Musana haurwadzi? Mudumbu hamurwadzi? Makumba? Mwiri wese kubva nemusoro nemusoro? Muchimbopota muchinzwa dzungu? Mushaya kuziva kuti ndonanga nepi zvinhu zviri kuitika muupenyu. Ndambokutaurira kuti muri pachana. Chakabaya kare mbuya. Vava kushandirai kare kare. Musoro wenyu unorwadza, zungu munorinzwa, chipfuwa chinorwadza, musana wenyu unorwadza, makumbo ese anorwadza. Zvese. Utenda chete huri panyama yemunhu mumwe chete hwakakura kudaro hwakawandisa. Nekuda kwevanhu vanenge vachida kuisa vanhu pazvijana zvavo zvavakajaira ivo, nekuti vakajaira kuti mushe wavo pakangodai, regai titendeuke tonangira nhiki, regai titendeuke tonangira nhiki. Nevaroora nevaroora mumusha, nana mai nana baba nana baba mumusha havana kuchena abato. Hamuna chakanaka mumusha menyu, ende hamuna kutanga kuzvinzwa neni. Ini ndaakungozadzisa mashoko amunoziva, kupirikirai kuti a zviya zvamunombonzwa uko ndozvandiri kutaurirai, nokuti kwamunofamba munoendisiko. Ini ndinozotarisanawo nezvandavingawo nhasi kana zvamawingawo nazvo nhasi, asi dare rinenge riripo kubva kare. Baba vevana ava vari kupe? Vakashaya. Heya, saka nhasi muri mega? Ha, mai vangu chera, muri mega. Mwana wacho, vanhu vana vangatsika neunhu vakomana, kuona mwana akutaura zvese zvese. Akutaura zvamai. Yangozi yandakupara, chirega isiye matambo. Iyi ngozi yandakuita ikai, mangwana ndichavingwa, ndichaverwa zamu pamwacha. Makwata kwaamai. Kukocha kunoda kwevakuru, mwana kumudzimura moto. Ndiro chokwadi. Nhau iri pano, nevana venyu vamakabereka havana chavanobata mukati memaoko avo chachazoti chichaenda mberi. Vacharamba vana ivava vachikudzungaidzai, muchigara muchifunga mukati mepfungwa dzenyu kuti sei vana ava vachaita sei. Chokwadi. Upenyu huri kurarama mhuri dzekwenyu hauna kuti zvikiti. Chokwadi. Naivava vakatarisa ningava vari papa, eh? Muri kuraramawo sei kwamunorarama muriwo? Achiyera. Mugere here achiyera? Zvakaoma. Matambudziko hamusi kuvaona ari kuuya zvishoma nezvishoma. Akatotanga. Muri kutoenda akakufanana nevamwe ivava. Zvakatoitika, zvakatofanana. Hakuna chakanaka ipapa. Chokwadi. Pakafa mwana makambofambira dare? Ah, kutanga kufamba. Maangovika basi? Takambofamba, takaenda kumuprofita. Iya, hamuna kunzwa here kuti akamonyewa? Akataura kuti akamonyewa. Ndo izwi randiri kubva kusangana naro zvangu manje manje. Kuti ndikuturirei zvangu kuti mwana haana kufa zvakanaka, akafa nenzira isina kudii. Sina. Asi haana kumonyiwa nekwenyu, haana kutaurirai kuti ndeverudzewe kwake? Hanzi hamuna kunzwa here kuti ndiverudzire kwake? Akataura chinhu. Ina ndasitirawo mumashure kamazononzi vese vari kumba vauye, but hazvina kubvira zvataura. Kuti ndeve kwani, zvaangonzi mwana haana kufa zvakanaka, akamonyiwa chete. Aiwa, isa hatiiti nzira idzodziso, tinobvira kuti go. Kana uchirwadziwa urwadziwa, asi tienda kutokutaurira kuti ndo mamiriro azvakaita. Toda kutonzwa. Igwara rakaitwa kubva mukati medzinza rekwake. Kana muchirangarira zvinambomutaura kuti vana venyu ava vari kuteverwa nemhepo mukati memusha wavo isingati chakadii. Chakanaka. Ende imwe yacho kana yakuzouya zuva remangwana, tichange takuzotaurawo tichikurukura vakuruwo sezvamaita izvi, takuchitaura kuti a zvinhu zvakatanga musi wakati hazvizonakidze mukati memusha imomo. Ehe, manga murimo zvenyu muchiwaraidza upenyu, asi maiziva here kuti mamuri kunze kwemusha? Hanzi mukana sekuru, mukati memusha, hongu, ehe, mamurimo muchivaraidza upenyu kuti ndirimowo, ndiri kungoraramawo zvangu, asi munonzwisa here kuti maisadiwa, mamakatorasirwa kunze kwemusha? Ai, chokwadi. Hongu. Mukabva maitwa sechinyadziso. Chero pakadzama hombarume yekwenyu chaive chinyadziso chokuti imi nehama dzenyu ndimi munoziva kuti murume aita sei. Ah, chokwadi, because akango Ndimi matya, imi musiri madii. Matatu. Vakanga vakamira mukati memunda wenzungu vakakotama kudai. Ungawanda here uri mukati memunda wenzungu? Hanzi vaiwanda zvavo mukati memunda wenzungu dzakasvika. Muzorwa tsvina dzamusina kudii. Kubata. Makuzorwa tsvina dzamusina kubata. Ukaona zvanetsa mutsai kamwana kokodzokera kumusha kunotaura kuti ndini ndauya. Ende andatanga chi ndokuti ndosiya vanhu vanodya vanhu masikati machena. Ndisiye zvangu. Zviri nani ndinonzi ndatanga ndivengiwe nevanhu ende handifariri kudiwa nevanhu. Ndivengei. Ndozvatiri because ah takarwadziswa. Anga ari mwanai. Go aenda. Hama dzacho hadzina kuti ngatifambei. Havana, takangoviga nekumuka makuseni vachienda, vamwe vakabva vatongoenda manheru iyayo. Maiguru nevamwe sisi vavo vanova vaichengeta kumadziva ndovakarara vachizomukawo makuseni vachienda. Kuti vachasarawo nemutenda kwete. Hapana. Kuti varinde musha wavo nekuti mwana adii watasiya mwana. Hapana. Kwakuruka vakaenda vakati zvanaka mwana angofa hake. Mukaona zvichinetsa mweya wemwana iyeye ngaunotambudza kune vane ruoko pamwana. Ah, chokwadi because ivo vaenda vakazotanga kutaura vachiti inini ndini ndakauraya mwana. Magara munopomerwa kubva kumurume eh. Apa zvamakabata hapana Mwari wangu imi. Makaita munyama. Ah, munyama chaiwo. Munyama chaiwo chaiwo. Hanzi makamuuraya sei mwana wacho? Makadii kubvunza kuti ndakamuuraya sei? Ah, vanoti hanzi zvoni mai vangu vanga vari varoyi saka ini ndakapiwa uroyi nani namai vangu ndakazopawo vana uroyi. Vana ivava ndivo vane uroyi va? Eh, hanzi inini vakapiwa namai vangu ininiwo ndakapiwawo nani namai vangu uroyi. Ndini ndazviurayira mwana wangu ndega. Iya. Saka ivo wane simba rekuudza mukurungai kuti muri muroyi. Hatizivi ndozvavanenge vachingotaura. Vanenge vachingotaura changamire zvichizosvikawo kuti ndozvauri kufamba uchitaura kuti sisi vangu ndovakauraya mwana. Ah, bva dai maamuri muroyi nhai mhaya kana dai maamuine kuuraya kwamakaita mwana. Inini ndiripo, Robert aripo, ndozvatinoda kaizvo zvokunyasa varoyi. Ndozvatinoswedera takagarira panezvo. Robert ndozvaanobvira kumba kwake kuti kunyangwe anouya achimhanya kuti ndinoda kuziva kuti munhu akadya mwana ndiyani. Anouya achimhanya. Ini vana tsono ndati ndiripo ngatibatsiranei. Ngatibatsiranei kunyadzisa muroyi uyu. Zvino imi mopihwa kunzi makadya mwana musitomborina kana kashavi kacho kadimbu kudai. Apa nditorari, ndotorara ndakagara. Muchirarei makagara? Ndichifunga zvakaitika pamwana. Amai vangu shava musasafunga imi. Musasafunga ba. Musasafunga. Munoteera mwana. Magara mutori nechirwere chemoyo kare nechipfuva. Munoteera mwana. Manzwa? Ende zivai kuti mune vamwe vana. Vana vamuinavo ivavo musavashura kusangana nenzira yakadai. Saka musarambe makagara makabata shaya. Ah, zvakazodai. Eh. Zvinorwadza ndizvo zvinodzimba. Mubereki mubereki. Hazvife zvakadzimika mukati memoyo. Eh, chero isu tingakukudzei kuti ah, dai makanganwa. Asi ndinoziva kuti hazvikanganiki. Kuzozorora kwenyu hunge maona mwana wenyu achimukira kune vakaisa ruoko ipapo. Chinyadziso chamakaitwa kunonzi kusvodeswa kana kutsvatwa kwamakaitwa sei? Kwamakaitwa makapiwa chitsvambe mukati memusha. Imi vana imi wamai ava. Eh, ndinoziva kuti zvinorwadza muchiona amai venyu vachichema vachidii. Nemi musatsvokudza tuziso ipapa. Zvinokudhonzerai futi nemweya wemwana uya akafa munoziva. Zvikapamha futi. Zvinopamhazve zvakare. Chimbozvitorai panguva diki diki kuti zvakatoitika. Asi nedzimwe nzira irwai nenzira yepasi chigare kuti mwana wenyu ngaazvisimukire ega wodzokera kunorwisa mumaoko emunhu akabata iroro nevakabatsirana anga akura zvakadii Makore 13 sekuru. Akarwara. Kudi. Akanwa poison. Mwa mushonga chipo. Hanzi. Ndaive ndamutsura nenyaya yemusikanzwa. Ndini ndakatomutsura ndatobvawo kubasa. Ndatoudzwa nemukoma wacho uyu achinditsanangurira mama mwana ari kudai so ari kudai so ari kudai so saka ndakamutsura ndopa ufanhu kudaro. Ona uri kushungurudza inini ndogara ndichirwara ndichifunga nyaya yako kuti uchaita sei kana uchiramba uchiita musikanzwa. Saka handinambozwa kuti munhu zvakamubata akabva atotanga kutondiruka musoro kuita zvaaiita. Tinombozwa kuti paakapinda mumba akanotora mushonga achibva nguva yatikazomuona akasasatokwanisa kana kutaura. Pasina vanhu here pamba? Tisu tanga tiripo tiri two nemwana wangu. Gogo vanovachengeta vanga vasipo. Nekungotsura mwana. Ndozvinoratidza kuti mhepo inenge iri pai. Nenguva yatakamushedza ndichimushedza ndichituma mwana womunin'ina wangu uyu kuti ena unondishedzerawo nhoka uye kunoko akabva apindura zvikanzi panapa hapana noko ena unoudza mai vako kuti panapa hapana noko. Saka nguva yacho hatinambozvitora kuti pamwe mweya wagara paari takangoti munhu aita majokes neni takangofungidzira pamwe munhu ari kungofarawo tisingazivi kuti patori nemhepo yagara pamwana. Zvichireva kuti ndoda kuziva kuti makazvifambisa sei mumashure mekunge maona kuti mwana uyu atisiya. Pachivanhu chedu akarara mumba here? Nhumbi dzake makagova here? Haana kurara mumba, nhumbi hadzina kugoviwa, zvese zvakaenda. Makaviga naye? Aiwa, zvinotendwa. Akazonopedzisira kuchipatara. Ah, ndandoda kubvunza panyaya yemba nekuti munhu afa nenzira iyoyi haapindi mumba, haarari mumba, nhumbi dzake hadzigoviwi, anoenda nazvo zvese kuitira mweya uya uya wamutuma kuti azodai usazouya kune vasara. Unofamba kune vasara, asi kana kuine mupenyu ari kuti ngarirambe richiitika, aiwa, zvinoramba zvichiitika mukati memba. Ndo mweya watiri kuramba iwoyo kuti ngausaramba uchiitika mukati memusha wenyu. Chakaitika chakaitika chikapfuura. Izvezvi ngatichitsvagei zano rekuti toita sei kuti upenyu hutambanuke, chiri kudiwa chinge chichifamba zvakanaka, rugare ruwanikwe mukurarama, nekuti pari zvino hamuna rugare. Vose umwe wacho anotorwara nechirwere chokudonha. Uyo akaroorwa here? Ari kumurume? But anotodonha, anorwara nechirwere. Ndambokutii kudii kumashure? Ungada kuudza iwe kuti idzi dzemumusha idzi dziri kuramba dzichiteera nemhuri. Saka zvino udonha uri kumurume, chasara kungonzi chimbotorai mwana kamugadzirisa. Anodonha kangani pazvondo? Ah, kudonha kwacho dzimwe nguva azodonha anotozvinzwa kuti ezvinozvi ndaakuda kudonha. Dzimwe nguva akazvikwisa so kuti zvongopera zvakadaro. Last musi weSaturday akatomuka kumanheru changamire, zvikanzi ndikunzwa, hanzi ndikunzwa pain yekuti ya pane zvikuitika kwandiri. Pane zviri kuitika kwandiri. Ya, vatosimuka vavaendera kukicheni, votora salt, vatozora. Ndakutovati ndeda kuti chiko ndeda mwana panenge pandakati mupe mwana, zvanzi "Ah, ndatozora salt." Ndobva vatogara tona munhu atorara, atoti ndotozvinzwa kuti pane zvikuda kuitika kwandiri. Baba womwana uyu vari wi? Madziva. Mugara meze? Ari kumasi, munogara mese kumadziva. Saka kuno kuri kwamai? Amai, ndivei wangu mubvunzo. Hanzi Makasununguka nasekuru, ndipo mubvunzo ane zvamunoda kubvunza kuna sekuru. Eh, mubvunzo uripo sekuru. Ndaida kuziva kuti ndiani chaizvo akanyanya kuisa ruoko pane mwana. Kana ndakuudzai kuti ndiani mumwe mazodii? Tinongoda kungoti adzokere anorwisa ikoko. Tataura zvinhu zvingani pana? Tati pana ambuya wemwana kana mandinzwa asi handichakuudzai kuti ndevava nekuti avapo. Chinhu chechipiri ndakuudzai kuti pana atezvara soro jena ndizvo asi handichakuudzai kuti ndevava nekuti muri muroora. Ambuya vevana ava handina mbobvira ndambova. Muri muroora. Vakafa. Mapera sekuru taura. Pana ambuya vevana asi handingaudze kuti ndiyani. Ndevapa. Imimi sekuberekwa kwamakaitwa kudai handiti uyu ndiri munin'ina iwe uri zizi mese iwe ukafa ukasara mumwe tingati vakafa vasambuya Mukoma aripo, imuripo, ava varipo. imbodzorera kudai timboona kuti zvinoenda Go kunana back to sender. tione kuti hazvibati here Izvozvo ndozvandiri ikoko kwandiri kutaura uma mazotarisa kuti ukama hwacho hwakamira sei mozozviona kuti zvakamira sei makamuigirepi mwana Mabvuku. ndokwamakamuigira aane nguva yakadii Ka 3 weeks. Asazokwanisa mwedzi sekuru. 3 weeks. Unofunga masvondo. Ari mavhiki matatu. Masvondo matatu. Ndozvakaoma iyi. Ndimanje manje. Handimanje manje. Unyoro huyu. Unyoro huyu. Zvichapera. Mutsai zvidzokere kuvazizi. Akanyarara. Muroora mumusha asi dai kunzi mafamba nawo iri semhuri kudai. Taigona kuzvipatsanura kuti iwewe iwewe iwewe. Asi apa zvinoita sekunge takupumbana nevanhu imi muri muroora. Asi dai mava muri vemhuri yacho taita amena. Ndizvo zvazoita. Asi pari zvino tinoda hedu mubvunzo yezvimwe zvinhu zvamuri kudawo kana zvimwe zvinhu zvamuda kuti munzwisise nekubvunza kana paine pandasiya. Ah, isi sekuru kana isisu semhuri kudai ko inini nevanin'ina vangu tuwa pane nyaya yamataura yekudzinza kwedu. Ah, alright, ngatisidai so. Kana isiri nyaya ine chekuita naNuku, Alright. munozosara muchibvunza Alright. ndaenda. Dzimweni Munozotanga dzenguva dzimwe Ehe. dzinokunetsai neukama Zvakanaka padzavo. zvakadaro. Nekuti nani handina secret ka. Eh, zvabuda panapa panze bhu. Mozonzwa foni yarira koneyo. Takazokuona uri kwaShumba uchiita zvakati zvakati. Handiti asi yaNuku takaitoitanga kuchi pachena kudhara. Ende rufu haruvanzike. Dziva akaridzirwa chimiro neukama. Eh. Zvivanzi iwewe waipupura kutaura kuti iwewe pakafa baba wako Eh. wakaenda kwasekuru Shumba ukadzorera Eh. ukauraya vanhu vakati Eh. zviite sei. Eh. Ndikati vapindure kuti ehe nekuti haana kutumira shoko ndirini kare Eh. rufu rusati rwaitika kuti mumusha umu muchaurayiwa baba wanhingi wake nemunin'ina nekuda kwevanhu ava vakabata zvakati. Ndikati vapindure kuti ehe ko kana zvisiri izvozvo kuti zvakambodini toda rugare handizvo pandataura ipapo zvemwana wenyu nemararamiro enyu imimi nemaitikiro anoita dzimwe mhepo tichingoenda takadaro zvongopera zvakadini matare ndiye nyaya hakuna anokudzingai pano. Ndinoudza sekuru futi ipapo. Kana akarwadziwa nezvandakaita pani ndakarwadziwa nekufa kwaita baba vangu nemunin'ina wangu. Kana akanobata Wodzorera. kana akanobata ngaazive ndikudzoka futi. Handiti. Saka zvimwe zvese munosara muchibvunza chi ini ndaenda Ngatoziva mamwe kuti matare basa- ese munobatsirwa Vatonamata kana asi zvisina zvatisina kubvira tambotanga apa Asi ndavapedza. zvinozotangwa munomu zvichiperera munomu ini ndisipo handidi kupara mhosva tichiziva Alright. asi hazvirevi kuti hamuna matambudziko aiwa Aiwa maita Ah, basa. tinokumbirawo mutibatsirewo kuti akwanise kumuka musikana aende kunorwisa kune vanhu vakamuuraya. Izvozvo ndizvo zvazvina chakaipa. Izvo ndatenderana nemi kare asi hazvirevi kuti nyaya dzangu musoro mangu makazara umu hazvirevi asi nekuti ndiri munhu mukuru ndine pandinoona kuti "Ah, apa paa pachedu apa kana kwakunyeya makuhwa ngatinyeye hedu. Asi mukomana wemakuhwa makuru uyo anenge aenda, uyo ane makuhwa kupfuura ini. Inini angu ari nani. Uyu ndiye ane makuhwa. Angu ari nani, ini ndinotaurira mapa. Iye anobva ataurira pa achideedzera. Asingatikwazi dzakazotikwazisa nenyaya iyoyi. Oh, akakwazisa. Aiwa ari right. Zvakaoma, aiwa ndafara nekukuona zuva renhasi. Handizvo? Tichanyatsokurukura kusvikira manyatsoneta. Ini kutaura ndinokuda. Chero mavava angu angori paya. Ndakuti mapedzi akaisa aya kuzoona pandino mapedzi atichitaura. Tichibatsirana. Ari paya. Anomuka kuenda kumba pekurara paripo. Anomuka kuenda kumba zvokudya zviripo. Mvura iripo. Vatai. Chero mabatsirikana zvokuti makutsikana. Chete. Asi kana imi mainoku kana zvezvekwaNoku pane vazouya vachiti zvaNoku zvazodai ngatifambe ndopamunondishiidza apo hamundisiye manje nekuti dare ramuna mboritanga makawanda makaritanga chi Pamwe chete. Saka zvese zvine chekuita naNoku tinoita pachena. Kana munhu achinge aramba moti zvangu zvinoitwa pachena. Mwana wangu akafa munhu wese akaona, saka ndina secret inoitwa sei? Ndikanzi ndakauraya ndini. Ndakanzi ndakauraya chi Munhu aiwese aiziva. Saka tese kana mati muda kuti tifambe, handei, uyu mukomana achi aripo, zvese zvinobuda zviri pachena. Ndogwara chairo chairo. Zvamuri kutoudzwa naRobert izvozvo izvi. Igwara rakadini? Rakajeka. Rakanaka. Kuitira kana chinge chakwata uku. Vanhu ngavasazotanga kuti pamunhu pamusasa. Kuno ndokwachakwatira ndiko vanodzokera. Ndipo pavanodini? Iye zvizvi ndine mhuri imwe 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 izvezvi. Yekuti vasekuru paya pamakazotimutsira mufi paya. Yowe, kuno munhu akutotaura kuti vanhu vese vakuwedzerwa nemhepo iya. Vari kuti ndiri mumba, uyai mundibudisei. Yowewe, yowewe. Vamwe havacharari mumba izvezvi. Ndine imwe futi yekwaMutoko kaikunzi yekuChiwezhi. Ndine imwe futi. Izvezvi. Vakatitsvaga ivavo, taka zvakanzi toda vaive kuzvekuChiweshe, takati Oh, zvandakaita. Vakaridza chingwiro handi vanga vambouya vega. Ndobva ndavabatsira, ndobva vadzokera. Ndikati aiwa, muchariona mega. Ina handiti zvekuita kunge kutaura ba. Muchariona mega izvi mushonga izvi ndaimushandisa. Ndipo pavakazoridza chingwiro ndikati a zvazvakuita vazukuru va. Mati imimi mukuda Robert. Ndozvavakataura. Ndikuda Robert aripo. Ndikati a chimuudzai. Kana mamuudza mukawirirana ikoko pamatare munopaziva imi. Uyai. Nanhasi ndakangomirira kuuya kwani. Kana ndakavamirirawo kuti kana vaorongeka Tindingonzwa kuti tosangana ikoko. Zvambodini ko zvatakatokunyizva? Zvambodii? Zvisanise. Ini dzekumakuva kwevanhu ndodzita kunge murwere. Ini nevaroyi tine ukama. Handiki kuinda parinda raasawira. Handiki kubata kusimudza mhepo yaasawira kuti sawira mafiro avakaita hanzwisiki. Timboona kuti zvakafamba sei. Tsvaga wega uraiti ndagara. Itsvaga woga ndozonzwa mhinduro. Ungomupa basa rekuita pane kuti aswera akarara imomo zvisina chinobatsira. Vanhu vototi takagona. Ayo. Vanenge vachitofara shuwa. Saka ayo. Uyu mwana wehanzvadzi yangu, murungu wake akamuti ndoda kuti vana vako vaende kuboarding, saka zvakazokona havana kuzogona kuenda kupi, kuboarding. Apa vanga vatransfer, vaigara nani, namukoma, mukoma wababa wavo, vana vomukoma wababa wavo ndo vaaigara navo. Kuti vachizoenda futi kuti vanhu vanga vatora chi transfer zvanga zvisasaita. Inini ndinoimba muHetikirifi. Ndikati a manje pamatadza zvokuti muende zvakona zvekuenda kuboarding, saka aiwa, zvisinei, ngauye zvavo, ndifanire kudii, kugara navo vana kusvika ndagara navo 3 years, ndinawo vana. Apa pazvaizoitika Saturday svondo rapera, ini ndakabva makuseni ndikaenda kunhamo. Ndanga ndichida kuti ndiende kugadheni, ndokubva ndatora chi ndakatora mushonga ndichienda kospureya kugadheni, ndokubva kwauya umwe mukadzi ndokunditi, "A handei, muroora wani wabhudhi venyu adii, ashaya." Saka ndokubva ndaputiridza, hauna kugara nhasi kana kuti waka, ndokubva ndaputiridza mushonga uye, ndokubva ndaisa kukona kwei kwanga uri kuwardrobe, kukona chaiko. Saka semunhu ini ndisina maziso, asi wakagara uno mazuva mushonga kana kuti Anga ari padhoo here kana kuti anga ari imomo nekuti inini handina chii maziso ndakapariwa iri harioni rinoona ndoiri one rakaiswa kagirasi ndokubva ndaenda ndichimhanya handikuzive kwaaigara muroora ndokubva ndasvika ndichienda ndichibvunza ndichienda ndichibvunza ndakataurira sisi vacho ndikati iwewe chisara chienda iwewe kugadheni inini ndini ndizoenda mande kuisa chii mushonga kuspreya ndobva anzi horaiti mukoma wacho mukoma wacho ndokubva aenda kupi kugadheni uyu uyu ndakamusiya achiruka chi munin'ina wake ndikati ah saka inini ndakuenda kubva hanzi ehe gogo enda inini ndini chasara ndichidii ndichikirina mumba uyu woenda kupi kugadheni kubva aenda kugadheni ini ndakaswera ndiri kunhamo kubva taenda kuiga munhu kutafara ndokubva ndadzoka 5:30 ndiye andakadzoka saka ndanga ndakatakura kagubhu kangu ndakuda kupinda mugedhi ndokuya umwe mukomana kuti ndipei kagubha ndikuti ah ko ndikupe kagubhu woda kuitei kuti aiwa ndikukada saka ndokubva ndabvunza anga ari padho muroja wangu ndikati ari kuda kagubhu ari kudeiko vari kuda kuisira doro here kubva anzi aiwa nhoko wana wachi poison ndokubva ndati ah ndomota kuti mota yakamira iyi ndokubva ndadzokera mumashure handichapinda mukati ndikati ko zvafamba sei bvanzi a amai vake vandoti noku usapfeke hembe dzevamwe usakana kutora hembe kuchikoro usapfeke zvinhu zvei zvekuchikoro dzevamwe Mande akaenda kudzorera anga akapfeka hembe dzeumweyo shamwari yake yekuchikoro amai vacho vakati enda kodzorera ezvino mukore uno kwaipa haungafanire kupfeka haisi hama yako ezvino ari kundotora hembe uchipfeka ndava yei kunze kwokuti mwanangu ukauya oisa bhegi rako apo waakudii waakuverenga ndozvinotodikana akona zvekuti kana ukauya wotsveta bhegi rako apa wobuda hako wakaenda kushamwari dzako hazvibvumirwe iwe ramba uri pai uri pano asi kurohwa handina kunzwa kuti akarohwa vakandomutsudza chete ndonyaya yacho saka inini zviri kundirwadza vana vandaigara navo 3 years 3 years uyu akauya grade 6 ehe aka grade 6 grade 7 ezvino waa form 1 i3 years ka mukoma akauya ari pedza grade 7 akaenda form 1 form 2 ezvino waa form chii form 3 inini ndakabatikana kundoti munhu asingapinde muchii muhana mangu vana ava vaindichengeta tanga tasara takadaro vana vanzva mwana wanzvadzi yangu iyi ndovanga ndinawo zvese zvandaida ndikamuka kuseni cherai mvura magetsi ari kunetsa vachimhanya vachichera apa izvozvo akanditi aendai henyu unosara ndichikirina ndozobva kondo tasvika manje kwakuma waenda mwana kuchipatara kwakuma ndingatoti pamwe kuma 6 ndonzwa vana vaya havachada kunditaurira chokwadi vakafonerwa vacho vakaenda nei nomwana ndokwakasvikira foni vanzi ko amai mave kutaura mwana wangu aripo here ndikati aiwa ari kumba kwacho muri kudeiko kubva hanzi aiwa kuri kudikana mari yei yekadhi ndikati ah kana iri mari yekadhi inini ndinayo $20 vanzi ehe tikuda kuona amai mave ndokubva vadi ndokubva vaenda vana vai ndikati ah pamwe amai mave angagone kuti handina tichinonoka tichida kuti mwana adi arapwe parenyatwa ndakuteera amai mave zvavakusheedzai uku kana musina $20 inini ndinayo amai mave ava mwana wangu haana kundidaira kubva waenda saka pamwe anga aziva kana kuti anga anyumwa hapana zvandaiziva ini manje ndakundoti ndofamba ndakupinda mukati kuno vamwe vakauya ndokubva ndamira ndokubva vanditi agogo uyai ndokubva ndati ah ndikati tawana munhu achamhanya nei nomari yekuenda naye parenyatwa ndakuda kupinda kuti ndiende mubhedhuru kuti nditore mari iyi ndokubva kwauya murume uyo kubva anzi agogo uyai ndokubva vauya kubva anzi a noku hakuchisina zvakandi aha vanhu vakaita kundi vanhu vakaita kundibata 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 ndarwadziwa ndakuti manje e anga akamutsudza inini ndiripo ena ndaziva ndisina kuenda kunhamo pamwe kudai zvisina kuitika aha ndakatambura kusvika nanhasi takabatikana hapana ari kudya riri kupinda pano mwana uyu anorwara ari nani. Manzwa, unoenda komuona kuchipatara uchinzwa kuti apa apa akona kuti mwana wandasiya achitoti ahoraiti ah, gogo. Ah, ndozvinorwadza izvozvo. Zvinhu zvinorwadza gogo. Uyu muzukuru wenyu sekutaura kwamuri kuti anga ari wechitu handiti? Hanti mati vanga vari vatatu, ndiye aiva wepakati? Uyu uyuka ndo number 2, ndokuzouya kamwe kadiki ko number 3. Gogo, muchitarisa muzukuru azotisiya nekunwa mushonga uyu, zvaimboitika here kuti mukamutsura ane nguva dzekuti maiona kuti mwana ndamutsura asi andigumbukira, kana kuti mwana uyu anenge achengeta chigumbu chekuti ndamutsura? Kana inini kunyanya kazhinji ndinoziva zvinotaurwa kuti zvomumanext door, takazvidzidza kuti wemanext door akanzwa uchiramba uchiti mwana waunochengeta waunogara naye uchitaura, vakati une vanoenda kumapurisa kuti ava vari kundoramba. Asi inini asingatsudze, tikandoti aiwa, itai soka vasikana, nguva haanga asingatsamwe kana kugumbuka kana kudii, nokuti umuwa mwana abatikane kunga watomuita pakaoma, anga asingaiti. Ende ndiye mwana ano majokes, ehe, anga asingagumbuki. Ko ukama hwake, ndingati kuyanana kwaaiita nevamwe vana two avava, kwanga kwakamira sei? Ah, ndakamwe aka kadiki zvekutoti kana vakasiyirana nouyu mukuru, vaiti vakataudzana nomukuru iye, iwe usabate ichi, usabate ichi, hapana vaiti hanzi vanogumburisana kana kuti kuswera kwozuva. Unoona vakubika, akusiyira, akutoshedza, uya utore sadza, uya utore tii, uya utore chikafu udye. Hapana pasina kana kuti aitsamwidzana kana kuti aita sei. Kana vakandogumburisana kwenguva idiki, unoona vakutoseka, vakutobatana musoro. Musikana iwe wairuka, wakutoruka mukoma wake. Ndiri kunzwa pamanga muchitsanangura kuku muchiti akatsurwa naamai vake, anova muroora, ndizvo zvanditi? Mama vake. Kwamuri anenge ari muroora, handiti? Upi? Amai vachona, amai vemwana. Ee, hanzvadzi yangu ndiye yakabereka. Ehe, hanzvadzi yangu ndiye yakabereka, ndoino vana ivavo. Ehe, saka ndingati munin'ina wangu. Oh ya, ndizvozvo. Ndichichida kubvunza kuwo ukama hwemunin'ina wenyu nemwana wake wanga hwakaita sei? Awa hwanga uri right. Ehe, nekuti amai ipapo paakamutsudza pacho akatosiya varuka, akutovaruka amai vacho. Akatovaruka kunzwawo idini kutouyawo ndichitoona achitoti ndiye wandiruka uyu, ndiye wandiruka uyu. Kutoruka vanhu vese, vamwe kutoshamisika kuti ah, inga ndi anga ko mweya wacho wabva kupi, atoruka amai vake. Asi muchitarisa mumhuri kwaakaberekwa, zvichida pamwe nekumhuriwo kwenyu, zvakamboitika here chiitiko chakadai chekuti zvichida pamwe munhu anongozviuraya, tisiri kutarisa kuti mwana mudiki? Zvakamboitika here? Muono here, kutaura chokwadi, kwedu hatizive pamwe akuru okudhara. Ndizvozvo. Ikoko kwababa wake inini handizive, nokuti magariro yacho ka hameno pamwe vakuru vokudhara. Asi ndakanzwawo achitaura kuti maitikiro nohama dzacho dzichitaura maitikiro yaita hatisati tazviona. Kuno vamwe vakapindura kuti ehe, hamusati mazviona imimi muri vana vadiki. Achitaura pari panhamo ipapapa, achitaura achiti a hamungazive vakuru vei wokudhara pamwe zvakamboitika. Ehe. Ko kuchikoro hamuna here nguva pamwe dzamaishedzwa kunzi ah, mwana wenyu tikamutsura kunoko anogumbuka, kana kuti zvichida pamwe aigona kana kunetsana kana nematicha kana nechii? Hwanga huri sei ukama hwake? Inini madam wavo akauya akati inini ndarwadziwa, ende mwana waiteerera, Noku waiteerera kuchikoro. Kana musikanzwa, aiwa, anga asina musikanzwa kuchikoro, asi zvandirwadza ndichinzwa kuti Noku ndozvaaita. Ndiye mwana waiteerera kuchikoro. Saka tichitarisa mama, ukama hwa ndingati Chikonzero muchiongororawo imimi neziso renyu semunhu mukuru, chingava chii chakazoita kuti muzukuru uyo akazoshaya Noku azosvika pakutora upenyu hwake? Ah, inini ndiri kutoti pamwe imweya yetsvina kana kuti imhepo kana kuti nditi ndozvochiwana tinondotaura kuti imweya yetsvina asi tiri kuda kunzwa chii chikonzero chacho chaitika apa nokuti haangamboita haa 3 years asi munodziziva dzakaoma kuti azofunga kudaro ende kana ukamufungidzira kuti mwana angafunge iwoyo aiwa ndosaka tauya pano kuti tinoda kuti tinzwe kuti chii. Saka nhasi uno toti muri kutsvaga vangakubatsirai kuvheneka kuti chii chingava chakaita kuti mwana azosvika pakuti inini rega nditore mushonga. Mama, tichitarisa vamwe vanouya vanoti isusu tiri kuda vanhu kana zvichida vekereke, kuda pamwe vechechi dzemweya kana kuti ana papa, vamwe vanodawo zvechivanhu. Imimi rubatsiro urwu muri kurutsvaga kuvanhu vakaita sei? Apa inini manje ndakutoda kutoti zano mbairika ndonzwa ndoti inini ndiri kuda zvechechi, aiwa ndiri kuda zvokun'anga, tisina kuwirirana apa ndopavanototaura vamwe vedu kuti etanga tadai. Ehe, kana ipo pano apa tichiti zvatakaita izvi tinotogona kutofunga totaurirana. Iko zvino chandingada kusiyirai kuti nematambudziko, ndinoziva rufu harujairike, rungava kana rwemunhu mukuru kana iro rwemwana mudiki, zvinhu zvinorwadza. Nyanyisira takatarisa kuti mwana uyu manga matomusiya ari mutano achitofara aine vamwe vake, mozongonzwa kuti mwana atisiya. Ndinoda kuti nematambudziko. Ya, zvakaoma. Gogo, endai, ndichakirina ndini. Zvamapedza kukirina mutereti, ini ndini ndichatsvaira muno ndichiisa kobhura. Zviri kundirwadza. Vandakagara navo pari zvino ndiamai vemwana akatisiya, mwana anonzi Noku. Ndiri kuda kuti vatitsanangurire kuti mwana uyu vaiyanana naye sei zvakazosvika pakuti vachibva kumutsura vozonzwa kunzi mwana anwa mushonga. Makadii zvenyu mama? Tinofara, makadii? Tinofara. Mama, hukama hwenyu naNoku semwana wamaichengeta ari mwana wenyu futi hwanga hwakamira sei, tichitarisa pakuti mukamutsura anga ari mwana here wekuti aibatikana kana kuti mwana wekuti maiti mukaona ndikamutsura aichengeta zvigumbu? Noku aive mwana aiteerera. Noku aive mwana anga asingachengete chigumbu. Zuva raakanwa mushonga ndakatobva kunomutsura. Ndapedza kumutsura, Noku akabva atonditi mama muda kurukwa here? Ndatomuti ehe ndiruke. Ndobva atondiruka. Apedza kuruka akuda kusuka maplate ndobva ndatomuti wadini kusiya kusuka maplate watanga wagezesa mwana anove mwana wemunin'ina wangu ane 4 years. Ndobva atosiya kusuka abva atanga kugezesa mwana. Apedza kugezesa mwana Noku akatanga kusuka maplates. Apedza kusuka maplates ndofunga ndakatuma mwana anove mwana wemunin'ina wangu, mwana muti enda unoshedza Noku umuti anzi namama uri kudiwa kunoku. Vapindura mwana uyu zvanzi enda unoudza mai vako kuti panapa hapana Noku. Saka ndakatadza kunzwisisa ndikati ah, ko anokudza kuti hapana Noku, Noku aripo kuseri sei? Saka pandadzosa mwana uye ndikati enda unoudza Noku kuti anzi namama huya kuno. Ndobva azomupindura zvikanzi ah, ndaive ndisati ndapedza kusuka mapoto. Saka Noku munhu anga asingatsamwe, Noku munhu aifara. Ndofunga akasiko kutanga kutsura, ndaitombotsura ndichibata shamhu ndichirova, ndichiti ndiri kutsura mwana, ndichiti ndiri kugadzira upenyu hwake remangwana kuti ave mwana anoteerera, mwana asina musikanzwa. But handina kufungira kuti Noku achasvika pokunwa mushonga. Apedza kudaro Noku apedza kusuka Noku akanogeza. Apedza kugeza akakwesha mazino. Takangogara semazuva ese mukoma wacho akabva atotanga kubika. Saka ndakamuti enda nonditorerawo foni yangu yandasiya mupi mumba. Mwana uya akamhanya foni yacho haana kana kutozombouya naye akataura akati mama uyai muone zviri kuita Noku. Saka zvinhu zvakandibata zvisingaiti. Zvekuti umwe wacho akatanga kuchema akati mama dai ndaive ndisina kukuudzai here inga mazuva ese ndinotaura wani inga nguva dzose ndinokufonerai wani muchindiudza ndichinoita zvamandituma kuti ndonodzosera hembe dzinenge dzatorwa naNoku kumashamwari yake kuchikoro but honai zvazoita Noku mama saka hii zvinhu zvakatibata handina kana kumbofungidzira kuti Noku achasvika pokutisiya chero pandikaenda naye kupare ndakatoenda naye ndichitotaura ndichiti eh, Noku akaita right zviri nani mudzoke henyu kupi kumba kwasisi venyu kwamaigara because zvinhu zvakandibata ndakanzwa kurwadziwa handaitarisira kuti Noku achasvika pokutisiya. Ndichida kungoti pajeke zvichida pamwe vamwe vanogona kunge vasina kupabata zvakanaka. Mati mama pamakatuma mwana kuti anosheedza Noku, tingati paiva nemhepo yakanga yagara Noku nekuti mwana akadzoka nemhinduro achiti enda unoudza amai vako kuti panapa hapasisina Noku, ndizvozvo? Ndozvaakataura chokwadi. Akati enda unoudza mai vako kuti panapa hapana Noku. Saka ndakabva ndabvunza ndikati anokuudza sei kuti panapa hapana Noku? Saka semunhu munhu aita majokes, munhu aifara, munhu wekuti aiti akaona inini ka dzimwe nguva ainditi gogo, dzimwe nguva ondiudza onditi sisi. Saka handina kutora kunge pane mhepo kana kuti pane chiripo pana Noku. Ndakangoti semunhu anogara achingoita zvokufara neni, saka ndakangofungidzira kuti pamwe kufara, but takazozvibatanidza Noku anwa mushonga. Saka ndakatanga kufunga kuti Noku payapa ambopindura mwana achimuudza kuti enda unoudza mai vako, but inini ndini mai vaNoku vacho, but audza mwana kuti amai vemunin'ina wake, mwana wemunin'ina wangu, kuti enda unoudza mai vako kuti panapa hapana Noku. Saka mwana akangouya nemhinduro yachindiudza kuti kwanzi anzi naNoku pana haapo. Saka ini zvakandinetsa kuti anozotaura kuti haapo sei iye aripo kuseri. Mama, ndofunga sekubvunza kwandamboita vana mama vandanga ndakagarisana navo, imimi ndimi mungatova neruzivo rwekumhuri yekwababa vekwananoku, zvichida kana kwenyu kwachona makambonzwa here nhoroondo yekuti pamwe mumhuri mune munhu akambozviuraya? Handisati. Kana akazvisungirira, kana aka handisati kutanga kutozvinzwa zvichiitika panaNoku. Asi muchitarisa mama, ukama hwake nevamwe vana 2 ava hwanga hwakamira sei? Vana vaiwirirana zvisingaiti. Vaiwirirana zvisingaiti. Mhuri yeZimbabwe, ndinotenda kuti zviri kutaurwa naamai vaNoku tese tiri kuzvinzwa kuti chiitiko ichi chiitiko changa chisati chamboitika chekuti vanomusheedza opindura kuti enda unoudza amai vako kuti Noku haapo pano. Zvinhu zvinotora kukahadzika kuti ko yaiva mhepo yakaita sei ingava yagara pamwana kuti azenge achinotora mushonga achitora upenyu hwake. Mama, mashoko angu ekupedzesera andingada kusiya ndeekuti nematambudziko. Akaoneka. Uyezve ndine kutenda kuti mhuri yeZimbabwe kune vese vari kuona vanokwanisa kuita zvekuvheneka kuti vaone kuti mhepo yakanga yagara pamwana imhepo yakaita sei, vachange vachikubatai kuti vakubatsirei. Tinotenda. Ndotokumbirisa hangu mhuri yeZimbabwe kuti mundibatsirewo because ndine vamwe vana vasara, saka handizivi kuti mweya yacho inozofamba sei kana kuti zvinozofambiswa sei, because kutaura kunoko inini hangu Handina chandiri nacho. Tinotoshandawo mumba saka kuti ndiwane mari yekuti ndiende kunobatsirikana kana kunana sekuru kana kuti kune mamwe maporofita vanoda zvemari handina kana chandiri nacho. Mari yatafambisa tatoita yekukwereta, tatoita yekutobatsirwawo neumwe munhu kuti tikwanise kusvika panapa. Saka nyaya yatisumudza yanyanya kutirwadza inyaya yaNoku yatauya nayo pano mhuri yeZimbabwe kuti mutibatsirewo ndizive kuti chii chakaitika kuna Noku. Imwewo kumusha kwedu here kana kuti ndezvekumusha kwavo here kana kuti kuchikoro here kana kuti kutsura kwandakaita inini. Saka ndinokumbirawo rubatsiro kwamuri mhuri yeZimbabwe. Tichipendera mama, ndofunga chinhu chandingangoda kuti mujekese ndechekuti nei mafamba muri vana amai chete pasinawo kana vana tete vemwana kana kuti ana bamunini, chikonzerowo nei? Kumhuri kwaNanoku hakuchisina vanhu vakuru varipo, hakuchisina ana tete, hakuchisina ana sekuru, hakuchisina ana baba. Ana Noku vasara nana sisi vavo vana vemukoma vababa vavo. Saka hakuna vanhu vakuru varipo mufemiri mavo, mangosara vari vana voga. Saka takangobva kunoviga Noku vanhu vese vakaenda. Ana mai vangu nokurwadziwa vakarwadziwa kuti vatisiye tiri two natete because tisu taive tiri two naNoku tichiri takabatikana zvisingaite saka vekumhuri kwanaNoku takangobva kunoviga mangwana yacho vese vakamuka vakaenda. Aiwa, ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndinofunga kuti muri kuona kubatikana kwakaita amai vaNoku mushure mekunge vatsiura mwana vachiti vari kurairawo mwana semazuva ese, vasingazive kuti pakanga pafamba mhepo yakaipa yakazoita kuti mwana ange achitora mushonga wekutora upenyu hwake. E, kune vese vanoda kubatsira, vane chipo chekuvheneka, vanoona zvatisingakwanise kuona kuti chii chingave chakatora nzvimbo kuti mwana ange achitsakatika. Nhamba dzavo ndodzatichaisa pazasi pescreen kuti munge muchikwanisa kuvabata nekuvabatsira. Pari zvino vandakagara navo ndimbuya amai vaamai e, vari kuda kutipawo ukama hwavaiva nawo nemuzukuru wavo uye nekumuziva kuyanana kwaaiitawo nevamwe vake. E, ndinoda kutaura nambuya nechikonzero chekuti amai vachiri vakadzamirwa nepfungwa, havasati vanyatsotambira kuti mwana wavo zveshuwa akatoenda. Iko zvino regai ndinzwe e, gogo makadii zvenyu? Tipo makadii? Tiri nani gogo. E, muzukuru wenyu Noku muchimuziva e, anga ari munhu akaita sei? Anga ari munhu akanaka. Eh. Hapana chataimbodii naye kana kuti tingafungidze kuti angasvike panguva iyoyo. Mwana anga achinzwisisa, mwana aiteerera, tichigara naye mwana. Saka ndikurwadziwa inini, ndogara kumusha ndikurwadziwa kuti ndozonzwa mwana wangu oti mwana wangu afa. Takaya tichitoona kuti mwana afa. Asi ndakambogarawo naye mwana uyu kari kadiki, kamunhu kainzwisisa. Ndizvozvo. Mwana uyu tikuda kuti munhu akauraya mwana uyu, tikungoda kuti amudzoke chete, adzokere ikoko, kana muporofiti kana in'anga. Chatikuda tikuda kuti mwana uyu ateere mwana uyu. Ndikurwadziwa. Ndizvozvo. Hatisi kurara siku nosikati mwanangu. Chifunga kuti muzukuru wangu ari kupi. Chamboti ah, pamwe tachadi patakazoenda tichienda kumuiga tikati chokwadi mwana kutofa kwatoita ka. Hatichamuona. Chauraya mwana ichi ndochada kuziva kuti amuurayirei mwana uyu mwana mudiki akadai. Tagara nofunga isu tatu kuma 60 chakuti tauda kusvika kuma 70. Hatisati tasangana nazvo. Saka tikurwadziwa nozvaita mwana hatisati taona tavanhu vakuru stereki. Ndabatikana nomwana wangu iye muzukuru wangu uyu. Kuti mwana wangu chokwadi achachengetwawo nani? Aifanira kuchengetwa nomwana uyu. Ezvino mwana wake afa. Achamuchengeta mwana wangu ndiani? Kwenini achanditoka kana ndafa gogo gogo ndiani? Saka tikurwadziwa nazvo. Ndini gogo vake. Ndinoda kuti gogo nematambudziko, rufu chinhu chisina kujairika. Gogo veruzhinji vangada futi kunzwisisa kuti ko nei pakufamba kwamatanga kuita izvezvi izvi pasina vekusaidhi rekwana baba, kuti chii chaita kuti musumuke, nekuti vandataura navo tingangoti ndimama kuburikidza nekuti nditete vaamai. Chii kana kuti hama dzekusaidhi rekwana baba dziri kupi? Hama dzekusaidhi vana baba vanogara kumusha uko kwaMadziva. Saka kuti tibatane navo tikuona kuti vari kuda kuita kudhonzerana vana. Vari kuda vana kuti vachengetwe vagare vana vagare kupi? Uyu mwana wangu atambudziki. Saka tangotaura isu tifambei natete naamai nokuti ava vatikuona kuti vada kutitorera vana sezvo zvisina tsarukano. Eh, saka tauya isu takadai kuti ini ndinakabereka avo nditete vakabereka hanzvadzi yababa wacho tifambei. Eh. Eh. Pakufamba apa gogo vazhinji eh. vanogona kuuya vachiti ah isusu tinoda kuenda kana kukereke dzemweya kana kupi imini semhuri eh, pfungwa dzenyu pamakagarisana pasi muchironga kuti takuda kufamba munoda kufamba kunzvimbo dzakaita sedzipi hatisi kuzati kuda kuno vanhu vanongogona kana muporofiti kana n'anga ndodzatiri kungoda kuti tione kuti chii chauraya mwana uyu zvatiri kuda mm. ehe eh. hatina kana kuti tikuda kudii tikuda kunzwa ano kwauraya mwana eh. kumaporofiti kun'anga tozoona kuti chii chamuurayira mwana uyu asvika panzira iyi eh. munhu oda kuti afewo ndozvatiri kutsvaga ndizvozvo ndizvozvo asi gogo muchitarisa iko zvino izvi ndinotenda kuti maamunhu wechikuru zvichida pamwe mumhuri makambonzwa kuti ah pana nhingi uya akambenge akazviuraya e, kana kuti kune rimwe side munonzwa kuti ah ehe mumhuri umumu ehe vanhu vari right asi pane munhu akambozviuraya nhoroondo iyoyo makambosanganawo nayo hatina saka zvikutinetsa kubva upenyu hwangu kubva ndiri mudiki mm. hatina munhu akafa achingorwara mm. ndomuchengetedza afa achirwara ndomuchengetedza hakuna kudzinza rekwedu kudzinza rekukwavo kwababa wacho handina zvandakanzwa hmm. tagara tichigarisana nawo hapana chandikuzi chatakanzwa izvi zvekuto zvapinda pane mwana uyu saka zvatirwadza ndizvozvo ehe eh. asi muchitarisa gogo eh, ndinozviziva kuti munhu akashaya even achirwara hmm. mutemo wechishona kuti vanhu vanoenda vonobvunzira hmm. kuti zvambonyatsofamba sei kuti munhu hama yedu inge ichiita sei ichitisiya ehe imimi makatarisa kushaya kwanoku chii chingava chakatora nzvimbo inguva here kana kuti pangava kana paine mweya wakaipa wakafamba ha mweya wakaipa nguva yanga isati yakwana mm. haana kuraraka munhu aitotamba akaonekana nagogo ake vaari kutaura mweya wakapinda munhu akatouraya mwana tongoti akaurayiwa mwana mm. chete haana kurwara mm. kuurayiwa kwaakatoita mm. hatingambotsvaga kuti kuti mweya kuti anganzi azodii azodii kana kuti kurwara mm. haana haana kurwara eh. saka tongoti mweya akaipa eh. mm. eh. E, pane kwamakambofamba here musati masvika kuno kuti mumbonzwa kuti chii chakatora nzvimbo? Hatisati tafamba saka tatoti regai tichitanga kutofamba nokuti hazvina mazuva akawanda zvemwana ivo. Mm. Eh. Mm. Saka vamwe vake vachizonzwa nekuti ndanzwa kuti hanzi mwana uyu akatsuurwa kupfurikidza nekuti sisi vake vakanga vataura kuna amai vakati ah, amai munin'ina wangu anenge ari kufamba zvakanyanya plus ari kupfeka zvipfeko mm. zvevamwe mm-hmm. achibva atsuurwa mm-hmm. pasina nguva wozonzwa kuti mwana ashaya vakazvitambirawo sei vamwe vake Kuzvitambira kwacho kwakangonetsa kuti kungomutsiura asina kuroorwa dai akarohwa better haana kurohwa mm. Zvafamba sei kuti mwana adai saka takazviti imweya mwana anorohwa asi haana kana kurohwa mm. Akamutsiura kuti iwe mwanangu mm. usafamba wakadai izvo kuzvona zvakadai mm. E, gara wachizivana urega kutora zvinhu zvevanhu zvataura gogo usapfeke zvinhu zvevanhu amai haarege kutsiura ka saka kutsiura kwakaita amai mwana uyu amai obva abuda kunze abuda kunze amai mwana abva asara mumba asara mumba mwana uyu ndopaakasara achifunga purani iyo yaari kuti mushonga anga asingamboziva kuti mushonga wanga uri papi asi akatora mushonga akamwa mushonga waari kuti wanga wakaviga wekufiritisa muriwo ndozvikutinetsa kuti purani iyo yakaiwana sei mwana mamhepo yakasimuka kune mwana mm. kuti afunge purani nokuti haa tione nomudiki hwaari kuti angasvike panguva yekuti mwana angazviurayi mm. zvikutirwadza mm. ehe eh. Asi gogo muchitarisawo sagogo vakambogara nemuzukuru munhu anogona kuva iye aiva munhu aifara aiita sei mm. asi maimbova here nenguva dzekuti maiti mukamutsiura moona kuti mwana uyu anenge abatikana nekutsiura kwandamuita aingoseka anga asingagumbuke eh. ukamutsiura da achingoseka asi gogo zvamuri kuita ah, Asi tikutokutaurira zvichibva ipapo zvapera takutosekedzana. Anga asingambotora nguva yekuti angasvike pakugumbuka zvaka zviri serious aiwa. Ehe. Saka kwaitova kutotanga ipapa pa Kutotanga kwatishamisa saka zvatinetsa kuti ko mwana izvo aiwana papi nhai? Airohwa namake achitoti usarove mwana uyu. Usaramba uchirova mwana mwanangu. Asi anga asingasvike panguva yaasvika kuzozviuraya. Ndozvekutirwadza izvozvo. Eh, ndiri Eh. Aiwa gogo ndinotenda nenguva yamatipa kuti titsanangure kuti tinzwisise kuti chii chingava chakakonzeresa kuti Noku azosvika pakuzviuraya. E, mashoko andingada kukusiirai gogo ndeyekuti nematambudziko e, rufu haruna kujairika kunyanyisira kana rwatozoita rwemwana mudiki zvinhu zvinorwadza nekuti sevabereki munenge muchitarisira kuti ah, akasvikawo apa mangwana wosvikawo apa apa munenge muchishuwira zvakanaka achindisukira mapureta achindicherera mvura achindibikira mm. zvinenge zvakanakidza kai chokwadi eh.